akabayiwa nechimuti kunhengo yake, saka mwana ari kubhilidha zvakanyanya. Amai vaMavis madava kukumbira rubatsiro kuti mwana agone kurapwa kuri kunzi paakabayiwa munhengo make nezvitanda pakabva paitika dhameji yakakura, saka pari kukumbirwawo mari yekuti agone kuenda kumaspecialist vamuvheneke kuona kuti dambudziko riri pai, nekuti ari kuramba achibuda ropa nonstop, zvinova zvinhu zvakuita kuti achipera simba. Chaakanyanyorohwa chaicho inyaya isina basa rese, tumakuhwa tusina kana basa. Zvinzwirei kuti akaroverwei? Vakadzi vakuru pane mwana pamafoto vakatorana varume, vakachinjana varume. Iye chaakaroverwa ndechekuti bhudhi vake varimowo munyaya iyi, ende iye akazova munhu anotaura nezvazvo, ndo zvakaita kuti azorohwa. Kunyanya avo mai vane mwana avo ndo vakanyanyisa kumurova. Saka guys, chingonzwaiwo kuti mungabatsirawo nepa. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Mai Mavis. Ndine musikana akarohwa. Vanhu vari kuti ashayika, aiwa haana mupenyu. Chiripo ndechekuti mwana akakuvara zvakanyanya. Saka inini ndiri chirikadzi, handina anondibatsira. Mari yezvinezvi yandandinayo yapera apa hatisati taenda kukoti, uye mwana ari kuda kurapwa nekuti inini ndandisingazive kuti akabayiwa nechimuti kunhengo yake, saka mwana ari kubhilidha zvakanyanya, ari kupera simba. Saka ndiri kukumbira rubatsiro. Kumwe ndo kungozvitsvakirawo ngozi zvokwadi, kana kukanzi munhu ari kubhilidha zvakanyanya uye ari kupera simba, ropa rake rinenge raakuramba richidzikira. Zvakaoma kuzvitorera ngozi muchirwira nyaya dzavarume. Zvinhu zvacho soka mhuri dzavo kwadziri koko, kana zvichireva kuti ngavatengese mombe, ngavakurumidze vazviita, mwana aende kuchipatara, nekuti mwana akawana chichamuwana ingozi inozonetsa kuripa. Tongonamata kuti mwana aite zviri nani.